Kune dzimwe nyika nemamwe marudzi vanoiti iyo hard talk. Nhasi uno tatsikwa naivo pasta vanopikisa. Comic pasta, welcome to our show. It's a pleasure. Welcome, comic pasta, ndine ma questions andinawo. Makati imi makachinja munhu mutema kumuita murungu. Kwete, ndina kudaro. Ini ndakati pane munhu akachinja kuita murungu. Muchechi medu munhu uyu aiva mutema here amakachinja kuita murungu? Hatina ruzivo rwekuti munhu uyu anga ari mutema here kana kuti chii chakaitika. Saka ndisaka ndikuramba kuti handina kuti ndakachinja munhu kumuita murungu, nekuti munhu takangomwona ari murungu, ari muchechi medu. That is nonsense, pastor. How can you say kuti hamuna kuchinja munhu mutema kumuita murungu? Saka kuchechi kwenyu munonamatira vanhu here kuti vachinje kuita varungu? Hatina kunamatira, because izvo zvamuri kutaura zvitikusha muon record, pastor. Mavideos ese tinawo zvese zviri kuprova kuti imi ndizvo zvamakataura. No, zvinhu izvozvo zviri kutaurwa nevanhu vasiri nini, havasi vanhu vatisingatozivani navo, vanhu vasiri nini. Zvazvinoita munhu akauya kuchechi kwedu anogona kuuya pamwe ane chirwere chenhuti, which is semi murungu, semi munhu mutema. Saka kuti ndichatevese vane zvirwere zvemutatu wavarungu. Ai, ndirikutaura kuti pamwe munhu wamakaona ndakamira naye ane chirwere chenhuti, handina kumbobvira ndati munhu iyeye murungu. That is not me. Saka kuti azoita chirwere chenhuta izvi zvanga zvakonzerwa nemi here, nekuti ndimuri kunzikama imimi makati makachinja munhu tema kumuita murungu. Saka kureva kuti chirwere chenhuta izvi ndo chakakonzeresa kuti aite murungu here hatishanganzopanzwisisa. Handingakwanise kupindura ipapo, nekuti chandirongokwanisa kuziva ndechekuti inini handina kutaura kuti ndakachinja munhu kumuita murungu. Chandotena ndo ndakati pane munhu watakaona. Saka apa muri kutoramba kuti hamuna kunge makazvitaura, muri kuramba marecords enyu, mavideos enyu ese, kuti hazvisiri izvo zvamakataura. Bongo, ndinongoziva kuti pane murungu watakaona muchechi menu. Wewo mazvinzwira mega, comic pastor vari kuramba kuti havana kunge vataura kuti vakachinja munhu mutema kumuita murungu. We thank you so much, pastor, for coming to our show. Okay, thank you so much.